mabhegi. Yes, vhurai bhegi rese. Another bag futi. Another bag. A brand new As Jamaicans, kama Jamaicans anoreleasa pa every day. Yeah, you know, maJamaicans awanza anenge achitaura chokwadi. Hatiwanzi kuona manje. Tinchitaura Mafa ari reality. kuchemaona Malon Kedha ngaakande masini. Malon Kedha nde. Malon Kedha munaye maruziya Malon Malon Mizeki. Mizeki ndiani ari foreign Mizeki. kumba kwako? Ndiye iye Malon Mizeki blazi ya Peter. Oh. Munaye mamni mfana wa Bla Vanhu Mafi, vakuchema. mfana wa Bla Ed. Ed before. Eddie before. Mfana wake. Oh, mfana wake. Okay. Malon. Mutipe. Papa pana Ed, pana Ed uyo ane ndingirikinu. Ane stubu. Ed uyo saka Ed. Ndiane blazi yake ndosikuuni. Mfana wake. Mfana wake. Wai handimusiwa makamunzwa King achitaura kuti sheti kubva pawakaenda paya paya nanhasi. Eh, yezvo sheti. Ah, that's Kuda what kuti mukoma I. achinje. Nai nai. Plus hanzi kusenza mushopu kuziya. Nai. Hembe dziuye. Nai nai, kana kusenza mushopu. Taza kuboka na one sekuru muno kuZimbabwe. Ah, vanhu ngavaudzwe Chinena, chokwadi. pachinena. Ndinongoti kune munhu wese ari kuforeign ka akaenda Kana kuforeign mutumira asina mari, zvikuwanika kubvira kuno. kuAfrica from the time yakaenda kuforeign bombo clat. Bombo clad. Inda muri kutuka vanhu vakashatirwe chimwe. Tsaga, we suffered. Chiteba now. Vatori mari zvese zvikuwanika kuno zvakafanana. Anotenga ega kuno. Aitenga foreign izvo ndozvakuendera izvozvo. Vakutidadira. Vanobheka family yavo. Kwete isusu shamwari. Vanokundwa namadman. Madman aita sei? Vanokundwa namadminox. Anombouya Anombouya twice, thrice a year. Kwete Crazy shamwari. Eh, He used to Ah, but come to mukundipinza Africa. busy my trade. yay, King. This is not busy. Madman This is reality. ndovanotovakunda. Vakakunda vese. Ah, but iyo iyo vari kutenga madheni vane zvimamotikari zvimabhora Akatenga imba una bepa. Akatenga imba. Asingadzoke kunoku. Akasvika kuti akadzoka anotya tadza. Atikadzokera. Mota yako izuda because hatizivi hatidi mota yepafoni. Taiona mota Toda yake. kuona. We approve it in Zimbabwe kuno. Seeing wane mari. Hazvaapprove kuEurope. Seeing is believing. PaZimbabwe kana. Toda kuona. Tinoapprove paZimbabwe. Hanzi chii? Seeing is believing. Vatipe. Vari kutozvinzwa Kings. Ah, vamwe vacho havasinyatsozinzwa because vanofunga kuti pamwe amukete futi kachivheturi. Pana paZimbabwe. Kana patwa yacho tinoinzwa saka tichinzwa ngoma. Saka tichinzwa reggae nekuti patwa yacho tinoinzwa. Ah, vanotozvi Language yavo vanoshandisa kakuisa English. Toziva kuti kuna Saka agent tine Sasco. understand, saka Agent tichinzwa Sasco. At Kolobo. Ah, this man. Ah, taura kuti chiko. Ah, tikufambirana Tinofambirana navo. Ah, tori pamberi pavo kana makutora Kana pamusic. masoni Erickson aratidze King. Eh, ndikuiketa. Atori pamberi peamwe paamwe arikoko. Varikoko. Vari kungodya chirara vari mumba hapana zvavari. Ndipe 11 kwavo muZimbabwe. Takangofanana Kwewo wagara pasi usida kusimuka kuti unyatsoonekwa nenhingi nemaforeigners. Aiwa, maforeigners isusu havanyatsotiketa zvedu. Nemumo tisati tadhibha But but mi muri Bawo kuna fourth. muri muningi huyai kuzuva uko, huyai kuzuva. Okay. Chimimba chamwari yako ari kuno Wati chii? Tumiro chimimba. Bauchi Bawo muna fourth. aita sei? Ari kukanganwa chimimba chamwari yake kuno. Ari kupi? Ari kuLondon. Hameno kunongonzi kuLondon. KuLondon England. dread eh aita yekuti kuEngland kana kuUK. Anoenda achiziti kuLondon but toziva kuti vamwe vari kumapurazi. Kumanishe. Eh. Nemuri kumapurazi but kumapurazi kwacho haushayiwo chekutumira muwako kana bvutse waipfeka iwe. Ne, ne. Kaniro chimimba. Ne. Mumwe wake nemasenzi. Madzandara Vaijamba mese vanhu va. Kuno. Vaijamba vese vanhu. Vaita madhiri vese kuno vachijamba vanhu vese nemafoni. Ngatumire mumwe wake chinhu kana aenda. Kana aenda ikoko. Handi kujamba vanhu maitsvaga mari kana waiwana chitumiro mumwe. Saka yanga iri mbavha munhu. Atori pamwe Atori nanhasi. mbavha. Atori mbavha pamwe ikokoko. Kwapura Hazvina kurikoko basa kuti kutika. kutaura kuti uri mbavha. Takafa zvedu. Unoziva kuti Germany ka ndakamboenda imwe party so yemufesi wangu so. Unoziva kuti vanhu havanototya kana kuisa mafoni kana patebhuru. Ngocheuka so inenge yabiwa mupati. Mbavha dziriko. Dzakawanda mazimba Vakabva shamani. kuZimba. Eh, kuUK ikoko. Zimbabwe. Ava mazimba ka ndo nature yavo ka. Vanoda kuba. Vanenge silent hand. Atokwanisa kutotora iri muhomwe memunhu. Kungosenzesa zvakafanana tiri kuZimbabwe. Hameno kana muchifilawo maherbs, hameno munomakoya kana muchimakoya hameno. Ah, Kwadza kuno katina time. Internet mazuva ano inoita kuti tigare tichifamba semupesi. Tichingochengana ikoko tichikuona kuti munenge muchizviita sei. Kuno kuti kuzvitraya Chando nezuva chete zvakasiyana. tukozvibhalansa. Sakangotindivara nezuva chete imi muri kuningirikina. Vari kutsvuka nechando. But pamunongozoka kumba tichafanana. Dread, unoziva maimba kutaura something. Unoziva pane mamwe matsaga futi. Vanoti kana wabva foreign haubude mumba, chawawira kuZimbabwe chii? Hanzi ndikutya kusviba. Hanzi ndakaenda kuZimbabwe ndozosviba. Zima blacks. Hauzoti ndiyo nature yedu here Wakati tuendesa Be what you are. Be what you are. Toramba izvozvo nhasi. Ndanda kuramba zvaari. Kuza kuforeign. Ndoda kuramba zvauri. Kana wakapiswa Kana asingade zvo kana asingade zvo zvasingade zvekupiswa ngawe apo nezipisi rake rechando raanofamba naro. Apa pane pisi rake rechando. Asinga ari pasaidi Rake pake raanenge achifamba naro. achitonhorerwa ati ari mumastreets toona kuti kuAfrica kakunoku ubude zuva kuIngland. Africa. KuEngland vari kudaiwa pamwe so unoziva. Iwe. Unoziva manje pamwe vari kudaiwa so kuEngland. So pamwe. Monarch. Kunoti maLondon showers. This is morning glory. Zimbabwe kwakunakidza king. Vatipe. Musasaturday tinenge tina Echo naSean Paul. Saturday ani? Vakasvika Saturday September 4. September 4, 2010. Vanoiziya. kuHarare kuMbare kana usina September 4. Red Red anotaura nechi? Akutaura nezve akuchemera kuya kuMbare. Kumbare ka not kuZimbabwe. I can't wait to touch down in Harare. Chris akabata bhachi raSizzla kuStodart. Akalonji. KuStodart. Akaitira wetu kwativa musoja ndi. Kwativa musoja unotengeserwa maherbs. Akarohwa nemandudu. Haana kutengeserwa. Haana kutengeserwa. Akapiwa paper High bag. grade. Paper bag. Yekuafrika. Sekuru anzi Mavaudza rasa kuti high grade nasekuru Beta. Imi saka imi mina mani bakubvunza maaya. Sirwa autograph. Mani bakubvunza maaya. Unoziva munhu akaproducer Red Red munomuziva. Ndiani? Mumfana anonzi Juicer Demento. Ndokupi. Ari kuUK ikoko. Okay. Saka iye hatizo ndo Mbare here because ah Red Red handifungi kuti anomboziva nezvembare. Eh, haare kusvika kuno kwasati Ama ingwariwo power yenzvimbo chete hazvisi. Eh, ah zvembare handifungi kuti vanhu vanoziva nezvembare. Asi panhamba ka aitaura kuti I can't wait to touch down in Harare. Eh, but hayo pastraight chaipo chaipo hanhu kunyeberi. Hapana hayo havasi kumbare ayo. Havatombozviziva. Havatomboziva zvinhu zvavakada kutoudzwa kana ari mubhazi. Kana atori mundege akagara pasiti. King, muri kunzwa zvakataurwa here naRedrat? Muno mumakuriro atakaita muno mugeto muno mukumbare kuno hapana munhu wausingazivi kunyange kumusoro kunational wausingazivi ndiani. Nandimuzive, nandimuzive mfana. Hatisati amunzwa zita iroro kuMbare. Hausati wamorinzwa rekuti Juicer. Hatisati amomunzwa akatorinzwa ipapo. Aiwa, ndiye akaproducer hanzi Abra Sims ndo nhingi label yake. But iye hasati hatombozivi kuMbare. Eh, hazikanwe ka. Hatombozivi. Mutipe mubva mamutaura kuti hatikuzive. Plus iye hatoziva futi kuMbare kwake. Kumbarewo hatikuzive. But Tisingamuziye ka. Iye haangambotiziva. Uona manje. Asingazive isusu hauzive Mbare. Uona manje ka iye akete Mbare handizvo. Akamboinfluenza uyu. Vangoisa vakaba ningi malyrics edu. Edu isusu vakaona kuti we are hot for the moment. Not hot for the moment, but we are Eh, always always hot. hot, eh. Saka vada vada kuti kwanira vada kupinda munhu. Vada kuzvipinza masystems. Vada kuzvichunisawo. Hauzivi unoziva munhu waunodzidza naye chete. Unoziva chikoro chese nekuGeorge Stark kwese uku nekuMbare hayi. Iroro haadzidze kuno. Haunongogara kudzidza paMbare hayi. Chimubvunzai kuti iwe shamwari uri wekupi iwe. Introduce yourself. Ah, niye. Rat futi kana uchida. Eh, shamwari. Introduce yourself. Yo Juicer hanzi neboys zviintroduce kuti uri wekupi iwe. Boys zvekuisisa Mbare ka kumeta mari nesu isusu. Arikuita mari. Hazviti vari kugraftisa. Ndisu isusu ghetto gladiators veMbare. Mageto gladiator. Nekuti Red akati ada kuuya kuno kuHarare ka. Aiwa vanomutinya futi vanomisa mhapwa akauya kunoku. Ndauye anofana kuuya. Tinofanira muendesa musiko. Kumuriwo. Unza kuno kuna Second Avenue. Eh, kuna Second Avenue. Sizida vakamutinya vakamuendesa uku. Vakamutinya vakamuendesa. Uko amene nekuBorodale. Vakamunzwa ugazo kwachitadza kumunzwa goli. Vakamunza kuBorodale. Nai. Sizlaona yakaona wakanyebudzwa Mbare. Sizana zvakaona. Anoendesa vanhu Comlas, hanzi Comlas German, vanhu vanofunga kuti Comlas ndo Mbare. Vaendesa vanhu vanokumbira mari kutadza kuya. Nai, vanokumba mari. Vanotoita kuti Atonzwa kuti hanzi akasechwa ikoko. Akasechwa, unotadza kusechwa sei nemaginduro. Akatobatwa. Aiwa, ndinonzwa kuka muti Mbare. Zizi rakasechwa mari. Panorwa homwe first. Necrowd. Saka. Asi Sizzla ka. Saka. Akauya kuZimbabwe. But akapinda hake Mbare, ndo zvinongofadza chete. Nyangwe asina kuzoona zvake zvakanyanya Mbare ka. Kunyange asina kuzosvika kugoli. Asina kuzosvika kumoyo weMbare. Haana kuzosvika kumoyo wayo Ari weMbare. kundo vamwe vari vari But matwendeeza akapinda Mbare. Ah, ibo one time. Peace.